Mushonga uyu gogo muchiutora wainzi unoshanda sei? Nekuti ndiri kunzwa muchiti izvoni izvo maida kugadzirisa pamusha. Eh. Maida kuti sekuru vapuse here kuti munyatsovasokose muvarove. Azungaire ndamacharova. Azungaire. Saka pamakaupiwa vakadzungaira here sekuru? Ah. Pamakanopiwa mushonga uyu hani mati maida kuti vadzungaire? Eh. Eh, vakadzungaira here? Akadzungaira zvakaipa. Eh. Enda ndinokahora mari yanasa. Ivo vari kumba kuita ione mari apa hapana. Ndime hora mari yanasa. Inde. Ndikasvika nayo. Yaruma acho manje. Yaruma acho. Eh. Ndikasvika kuyo kumanje. Ya. Ndaita zvekutonganisa kamindama. Kutomupawo. Mm, ndati oh. Imba pamwewo. Muchiti eh, sekuru vakambokupai rusero rwavo urwo mukaruramba eh, nekuti ndiwo rwamunofamba narwo. Eh. Anotyaira ndiyani? Ndiyani? Ndibhodi. Anzani? Headlands. Loveness. Mm. Saka pamunowanzosumuka munenge muchienda kupi? Tichienda kanonga achiwa zintu achienda kakakutsvaga nyama uri kuroya kuzungaidza ikoko kuti vana izvo azungaidzi. Saka pari nhasi uno ikoko madya vangani? Vana. Eh. Ah, inina vana handina handidi kunyekerana. Ko vamauraya vangani? Ikoko. Eh. Aiwa kuuraya mwana handina. Udya zanza. Eh. Udya dzevamwe. Eh. Yei. Ah. ah. Kwachinhu kokati kumusha kuno kwaitika nyama ninga vanhu. Iye wati kutaura pano kanatsa wacho andi akafa asina tsika. Ya. Akafa asina chi? Kano kuziva kuti mwana ari kufa ndini akadya mwana. Ati ah kanatsa wafa akatosiya mwana ke mwana chechi. Ah mwana wafa mwana wafa. Kanatsa. Eh kanatsa. Yowe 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 yowe. Anga ari mwana wani? Mwana wa bhuti hezvanzi. Adiwa kuzintora. Mwana waHedlands wacho here? Ya, kwaya zintora futi kuno. Ndiye mutamalizira kubaya. Ndiye mapedzisira kuuraya here? Ndiyeyo. Kanatsa. Ndiyeyo. Mwana waHedlands. Eh. Ndiyeyo. Tiri vasvika kuita sei manje? Hapana nenyama yavo. Vese ndakabva. Vamwe vasingazvizivi. Hapana nenyama yavo. Vese vakuziva? Izvo zvenyamazvo. Eh. Ndakaudza. Ivava? Eh. Ya, akatoudza. Ndati ini nyama yakanatsa iye vana vangu. Ndi yauya. Mai payauya apo ndaidya asi ndarutsa nayo. Asi zvaisimboitika here kuti mukadya nyama murutsa? Zvisingaitika asi uyu mwana iyeye zvakaitika. Wakatochaya ropa rufu pacho ya. Wauya muti mukuru Zambia muka huru muri guru takatiza ndimika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia muka huru muri guru takatiza ndimika mune huturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia muka huru muri guru takatiza ndimika mune huturu Mwana muise pamakumbo. Chibvire nechekumberi zvishoma. Ndagara padhuze nevavo. Ndiyamugara. Tati mutsvagire padhuze kuno kuti kwane tese. Tofanira kukwana kuno. Tambarirai makumbo enyu, makumbo aturikidza. Muchaombera maoko enyu katatu kuna sekuru. Tiripo kana makadiwo. Tauya tadzoka futi vana vako. Kwakadii kunobviwa? Ah, kunobviwa kuri right. Kuri right. Makwera mwesene. Mauya mose here? Ya, chokwadi tikatokwana. Makatokwana? Muri chii nechii? Azukuru vangu vese. Vese vazukuru vana vehanzvadzi zvakanakai. Pamuchoka zukuru kuline bwino. Kwamuri kubva vazukuru hakuna kunaka. Kakali kulali kuline bwino kulera mphepo zukuru nduzane zilini bwino imweyo. Kana toti kwamuri kubva hakuna kunaka zvinenge zviri dudziro chete yekuti kwamuri kubva kune mhepo iri kukuteverai isina kunaka zvikare. Ngakhale mphepo yabzitsoka. Ingava mhepo yejambwa timunyama paropa remunhu. Palibe ni chabwino chingaimike chingaonekere pa. Hakuna chakanaka chingamira kana chingabatika pamunhu achirarama saizvozvi. Thangwe ya bzinthu bzakuphata mwekha. Nokuda kwezvatakabata iyesu nemaoko edu. Tiri nabzo. Zvatiri kurarama nazvo. Bzinkupasani nkhondo yakuipa ngati imweyi. Nhau iyi iripo pakuzomisikidza hondo yakaipa yapajamba kuti munyama pavanhu nhasi. Anakulodzani chiphatika palibe ne ching'ono chingaphatike. Nanhasi uno tiri kuroyiwa zvikasvika pasvitso yekuti tiwanewo chirumbatika mukati mechanza hakuna. Kuyang'anira chinchemedwa banja. Tozotarira chinhu chinonziwo imba kana kuti musha taroorwa kataroora zvikanzi ndaona idambudziko. Tangwai. Nokuda kwei? Kupasidwa amuna usiku. Nokuti kwaita varume vehusiku vanotishandisa. Nehondo yakuipa imweyo. Ihondo yakaipa iyi kutaurwa. Ufiti wakuipa wakutsirana. Uroyi hwakaipa hwokuita kupanana kana kuti hwokusiirana. Fadesi mbani? Fides ndiani? Mazviva ndichiti awiri Fadesi. Asi pari kuita na Fides vaviri ka? Mumwe wacho ndiani? Ndini. Zvakanakai. Kupasana madzina nakupasana mphiko yakuipa nakupasana ufiti. Tiri kupanana mazita nokuzosundaidzana mhepo yakaipa nokusvika zvekare pakuzonomberekesana uroyi nokuda kwezita chete. Unoyanganira achipita pansi kusiira sharavachi. Pane nhau yekutarisira kuti kana ndichinge ndoparara iro shave riri pandiri kati mhepo iri pandiri inofanira kuenda pana sazita. Imfa dzimbwera diripende. Ndufu dziri kuuya zvisina tsarukano. Iwepo muzukuru. Iyewe muzukuru. Nkhondo ikunetsa kuvadzukuru wabwera nawo. Hondo iri kutambudza pavazukuru wauya nawo ava. Iwepo munekechiro uidziva iweyo. Iyewe muridzi uri kuiziva hondo iyi. Ndiwepo nyakukuta munekechiro. Ndiwe wakatodenha muridzi. Ndiwepo munekechiro ufiti. Ndiwe zvekare muridzi wehuroyi uri kutsanangurwa nokududzirwa. Chisimuni chabwino chaufiti ichi. Shave iroro sekuru vari kuti harisi shave rakanaka. Ufiti wanokuya kuna weyo ngwakudziva naweyo. Huroyi hwandikutaura paropa rako muzukuru Fides zvikana sekuru huroyi hwekuziva kuti tauuzivi. Neiwe unozviziva. Iyewe pachezvako unotozviziva. Nkunama. Uri kunyeperwa here Fides? Hakuzi. Hakuzi. Kunama nini? Hakusi kunyeperwa. Utaira manta une. Uri kudaira kuti wachiiswa nevazukuru ava here kana kuti uri kudaira zvechokwadi kwadi? Ayo kwazukuru anondishushira chii? Azukuru anondishushira chii ndimukanzirwo. Iwo handi kufamba kwakaita kuti asike kundibata. Apa ufiti ngwakuione. Saka uroyi hwakanaka here? Wakaipa, sandati uroyi ngasi hubude muno. Uroyi hwakaipa. Ndadzungaidza vana vangu ava. Ufiti mbani? Muroyi ndiani? Ndini. Ndini wacho. Muzukuru. Muzukuru. Chesa naye. Taura naye. Sorry, sekuru. Zvakanakai. Gogo makasimba? Tiri nani. Aiwa, tiri nani. Ndiri kuona nhasi mauya nemhuri. Dambudziko rakusvitsai pasekuru Nyangatayani nderei? Ndiro uroyi. Zvakatanga sei kuti muzosvika patiri nhasi? Kutanga kweuroyi? Ehe. Aya, andibatawo shuwa. Eh. Ehe, ndakazvisvika mazuva moti hembe. Itai semunokwidza izwi gogo. Oh. Eh. Ko dzacho ndakashashuma neuroyi. Taurisa muzukuru. Ndasvosvomeswa neuroyi. Ah, Kuya shame. kwiro kwiro. Watsatsa. Aiwa kana. Eh. Taura chaiko. Chako chako Chitaurisa. pakuti chena moyo wangu. Zvakanaka ichitaurisa ichiona kuchena muzukuru. Saka mabva kupi gogo? Ini ndokubva kuno kusero kwamunoziva kuziva. Kobe? Kurosa. Wokurosa. Sachewa apa. Sachewa apa. Vasechewa. Eh, uroyi makauwana sei? Zvakatanga sei zveuroyi? Ndizvo zvakazopanda panda zvokutora muchiona shamwari uzive zvakati here ndite mangwana mangwana ndichiri kuti ndikaziva tiite zvakati zvakati. Tsika zvete zvi zvandatora zvekundipandukira. Zvakati zvakati izvi gogo maida kuitei pazvakati zvakati izvi zvemushopa nemishonga iyi? Ndiri pakutaura pano mushonga handiti? Eh. Takaenda tichigadzirisa pamba pedu pa. Eh. Taurisa. Arume angu anga tichiendera tsibvinga vacho. Eh. Arume angu anga tichitubhoyi. Shutu boy. Eh, arume ini ndakuda kuita sei? Ndakuda kuenda apa ndanza kuti apa pane chii? Pane n'anga ndikatore chii? Ndikatore mushonga kuita sei? Kubaya nguruve. Wobaya nguruve. Ehe. Iyi ndarume angu. Handii ndatsvaka kavakadzi. Vaenda iwe ini ngaige vaenda. Ini ndateva. Mama. Ndatenda kuti inini amuzive here mushonga kuti ngagadzise pomba pamba. Mhuri yangu. Mama. Nyabezi ngani? N'anga yacho yange iri yani? Oh, muchaziva. Makore ndiyo yanu naini. Uri mukandibvunza makore angu naaziva. Andiaziva. Zvakanakai. Kubva ndasvika. Ndafika mushonga wakana kuziva. Kuti mushonga unoita sei. Handini kugadzirisa. Ndagadzirisa ndoona moto kusvika pamba pangu. Moto. Moto manje. Wakuya pamba. Ndisvika ah. Kumushonga uyo bawa here. Ndiri moto panapa. Ah. Uye ndiende ndikabvira kwamuri aiwa amai kana ndezvenyu izvi. Kubva ndatadzira tikudzorera uramu wangu womushonga wakatora ushinduka tadzira tikudzorera kubva ndagara ndinazvo manje. Saka gogo ndiri kunzwa kuti muchitora mushonga uyu chinangwa maida kugadzirisa pamusha. Chainetsa pamusha apa chii? Kunetsa kugara kwamachiita. Kunetsa kugara chi? Kugara kwamachiita ini narumangu. Chamuchindishupa zvishuwa. Maisawirirana, maisanzwanana. Inde mukatikomana. Ko mairoverani rei? Ah, ah, kushupana ka kwaino. Tichishipana handidi kukunyeperai. Iwe patinomurana hwahwa tesepa. Ainyanyonetsa mumwe ndiani gogo? Ndimi here kana kuti ndisekuru? Kuneswana. Eh. Ore ini Zvaizoita kuti muzorovana. Ndakachenama uripo paneni pandiri. Eh. Akasaiwa pamwe adenyana ndasora ndini. Ndini ndadina. Iwe muzukuru. Ndakachenama. Alright. Saka imimiwo futi maitombononwawo doro mouya modenha futi murume. Eh, ndikamuona aita sovai. Eh. Aiwa ndachitosokosa ndini. Kuti iwe, ha? Pamwe aendi kubva kuya senda chidena ndini. Eh. Ya. Ndakaita so. Eh. Eh, Iwe, iwe ndai. Ndadina. Ya. Ndasvike papa ndenda ndi imba yangu inobata iyi. Ndega kamusoro wangu. Eh. Imba haibati. Apa kuita se ndopazembe yangu. Ya, ndasvika kuyo ndisingazivi. Chandikutora izvi ka. Ndizvandikuudzai panapa. Ndatora. Ndazungadzana. Saka mushonga uyu gogo muchiutora wainzi unoshanda sei? Nekuti ndiri kunzwa muchiti izvoni izvo maida kugadzirisa pamusha. Maida kuti sekuru vapuse here kuti munyatsovasokose muvarove. Adzungaire ndamacharova. Adzungaire. Saka pamakaupiwa vakadzungaira here sekuru? Ah. Pamakanopiwa mushonga uyu hani mati maida kuti vadzungaire? Eh. Eh, vakadzungaira here sekuru? Akadzungaira zvakaipa. Eh. Inda ndinokahora mari yanasa. Ivo vari kumba kuita ione mari apa hapana. Ndime hora mari yenasi. Inde. Ndikasvika nayo Yarume acho manje. yarume acho. Eh. Ndikasvika kuyoko manje. Ya. Ndaita sekutonganisa pane ndangu. Kutomupawo. Ndati oh. Imba pamwewo. Yangu. Mahola mari na mamo. Mahola mari angari muchikumba. Mahola mari na mamo. Nditi ukabvunza kuti wahola mari yacho ndozoita sei? Unoziva here mari? Chatotange ka. Uripoti chokwati pamota Ndotanga. yasadza. Uripa ndikuti kanga huku ndikuti kona kukacho kutara kutuku. Ya. Amama ndanoita sanga zvangu. Ha? Ndika zvinoda basa. Ndati iya iwa. Zvakaipa zvo zvandikaita. Manje yapo vana vangu. Zvakanakai. Saka neimaimo baba muwo iko zvino vari kupi vakashaya here? Akafa ka. Zvose kwehasira ini akafa. Handina murume. Kufa uku kufa kwemurau waMwari here kana kuti ndiwo imwe mishonga yachona Aiwa yemama? kwamura mwari anga akurawo. Vanga akura. Ita zvekutobata tsvimbo. Aiwa kukura uri munhu wese. Aiwa kwamura mwari chai chai ndakuita sekwa. Ndatode tikaenda kumunda paya. Tenda nawo ndinogadzira lodge yakato tsvimbo yavo. Bamo. Ehe, abamo. Ndasvika so garika ngaudza panga pane chidombo. Garai pano. Ndakusakura. Taurisa. Garai pano. Ndakusakura. Kuti aizisera sakura maziso anga asina futi. Kuti aizisera kusakura usanobva chibango chose kuti garai apa mwangu. Saka pavazoshaya apa pamukutaura kuti makanga makutovagarisa mudivi remunda kuti chimbogara pamurume wangu ndimbosakura. Ko zvezvimbokoma izvi zvanga zvapera here kana mamuchiri kungovarova kana mukazvifunga? Zvokurova? Eh. Aiwa, ndanga ndasiya anga akura, ndanga ndazvisiya. Mama unzwa tsitsi. Inde kuitwa papa chorova chine. Saka makanga makuvapa here mari yenasa? Anonga akati andichengeta iwo tano angachiona here ne. Nachengeta ndega. Saka maingoshandisa futi? Eh, ode ndikada kuti nhasi ndikaenda kudande uko. Nhasi ndikaenda kudande, ina ndikaenda kudande manje. Kusvika pamwe pamwe chihorere papa grindiro muno. Come on. Bye bye, ndatoenda. Chienda. Chasiya. Chienda ndega. Makutonorova mari yenasa? Ya, ndikasvika kuenda. Kurova nasa nazo kwangu kama tije mari musa kudzokera ndakuenda. Ndachitakura mabhesi achiso. Ndikakaseki apa. Apa bzvibatsira okurodza nachiyani. Saka nhasi pamishonga yakashanduka iyeye, 5 days, ndechipi chauri kushandisa kana kuti chii chauri kushandisa chaukuroya nacho? Chidziyo kana kuti chombo kana kuti urombwa hwaukushandisa pakuroya ndoupi? Pandikushandisa nacho. Pane kushandisa nacho chinhu changu chii kuti ndishandise nechi. Aiwa. Apa handinoneka. Inini mazhinji handini kutaura kahe kamudzi kaye kadinditukira pameso. Kamudzi kaye? Ehe. Pangani mumba mwangu manga muna makonzo. Gonzo chaiyo uye. Handingoziva gonzo. Taurisa. Ya. Gonzo uye. Adopfaiwa mama kutaura panapa ikataja gonzo iri. Kudyiwa nemakonzo. Akadyiwa nemakonzo ari menyu? Adofa. Kudyiwa nemakonzo. Ndizvo here? Ichokwadi ichocho. Mati makadyiwa sei? Vatoradzikwa mukofini here kana kuti? Aiwa, mumba vanhu. Eh. Machira andika ndotarara. Andifukidzwa dani masabula kaya anigadzira gadzira peta peta mushimushika. Yakaenda. Kuti atarisa manje kuona oh gonzo iya. Ya, dama rese kudyiwa rese. Nemakonzo. Ureva kuti unodza nemakonzo. Saka pakureva kuti ukuroya nemakonzo here kati une chimwe chinhu chauinacho chatingataure nezvacho chakaita sokuti, okay, tikati urombwa, handiti urombwa hwakasiyana siyana, toti pane toti chikwambo, chidhoma kana chii? Nyanga. Kana kuti nyanga, chii chii chamuinacho izvozvi changa chiri chacho chaishanda segonzo chii? Shandishandisha gonzo. Chapo izvozvi chamukushanda nacho chii? Ai, ndikuona pange gonzo wacho. Secho gonzo akurishungurudza. Ah, gonzo. Umbarodza nani? Unoroya nani? Wanowana ndiye kwandikutaura kuvisa vacho hana ku. Yangotenda uchitenda kudandi. Wangombotaura zvaravhurese. Ah, aiwa, vale vachikauya. Wareva zvamamunavo. Wataura zvemurume wako kuti ndiwo wakanoromba naye. Mangu wacho akapa. Right, nhasi sekuda kubvunza kuti ukuroya nani? Mamuna paripe ukurodza. Murume asisipo, munhu unofamba naye ndiani? Kwenyuka hakuna. Machingoni. Asi kupi? Ikoko kwemuri kudandeko ndichifambira nechienda. Nani? Nani? Kuno nomuzukuru wangu futi Loveness wacho. Loveness? Ehe, iye achiuyawo ndichienda. Ya. Mawiri. Muri two? Eh, pamunombomurambidza. Kune bhudhi wangu futi hachemberi. Ari kupi? Ariko kudando. Hachemberi. Anonzani? Anonzi Headlands. Ani? Headlands. Headlands. Eh, hachemberi. Murivo pagrupu ribodziro? Hachemberi. Inangoti sekeni kuchembera kwangu kwandaita. Ya, hachemberi. Naufiti ubadwa. Neuroyi here kana kuti nokuberekwa kwake? Nouroyi, ah, uroyi bamanje pa. Kama uroyi. Saka Headlands Unorodza ishasha? matatu. Muroyi muri three? Eh, auye ishasha. Anguposana. Anokunda iwewe Headlands? Inde auye ishasha akuna ndo kundofundisa tifambe so sisitinde so. Yero sisitinde so. Manje. Vazukuru. Vazukuru. Sekuru. Mabva afowana kutaira. Manzwa gogo vari kudavira nhau yavo yeuroyi. Kureva kufuna kuti tumare. Kudairira inhau yekupupura kuti nhau idii ipere. Nanhasi uno sekuru vari kuti ndichimutarira ndiri kuzoona kuti ari kutaura akasununguka. Kureva kuti aripowo pakuti zvinhu zvidii zvipere. Mwayamba kumpata pana inewo mudampata mboka. Iyemiwo pachenyu matanga kumbata pano pana Nyangatayani here kana kuti mune kumwewo kwamakambomubata Fides uyu? Ah, tatanga kutomubata pana. Pese apa taingobata sisi vaone mushe vavo. Loveness iye. Ndovaibata kwese uko. Apa lero uyu ngumubva kutaira one. Nhasi uyu muri kumunzwa ari kudavira ati kwete. Akudavira akubvuma chokwadi chake. Kwete kwete zvinhu zvinoziva. Kwete zvinhu zvekuramba zvinhu zvinoziva. Ngatiende kwete. Ndinozviziva. Ndinofamba so tofamba so. Ha? Ah, chidonyanga manje urehwa ngurwa ndinokupanduka. Zvakanakai. Yangana. Chitarira. Munhu wakhala uine mzimu. Munhu kana usina mudzimu. Unogura nguo dzamudzimu. Wotenga mbatya dzemudzimu. Anazo munyumba. Worarama nembatya idzodzo mumba. Wakhala wafuna kufura nguozi. Ukange wada kuwacha mbatya idzodzo. Imfa yachitika. Rufu rwobva rwaitika. Zvadudzirei? Zvinodudzirei? Nhasi watenga mbatya dzemudzimu, iwe mudzimu hauna ndizvo. Musi waunoti nhasi ndoda kuwacha mbatya dzemudzimu dziya dziya. Kunobva kwaitika rufu mumhuri. Mangwana ndoda kuwacha mbatya kofiwa. Zvarevei? Hazvisi zvikuitiwa here naLoveness iwewe? Ndizvozvo ka. Exactly. Ko zvinezvi. Ane mudzimu here Loveness? Machira ei? Yekuchengeta iye anditi famba enda panokuti unochengetera chinhu izvi ha unonzini here ati aiwa atete zvinhu zvekudzirira mumba mumba mwedu muyo udzirire zvinhu zvemunhu mumba vevana unodziva chiti chiizwa wangu Iwe kuna Loveness mbanaposera. Saka iwewe naLoveness pauroyi hwenyu muri vatatu iwewe Loveness naHendrance mukuru ndiani pauroyi chaizvo chaizvo? Mukuru? Mukuru bhudhi ndibvadzisiya iye iye Loveness wacho. Ah bhudhi wangu. Kureva kuti bhudhi ndovakuru Loveness ndovanoteera. Iwe unotori mudiki pana Loveness? Ndiri mudiki. Pakurodza? Pakuroya? Ndiri mudiki seta inini ka handindi kukudza ndobva kuma taenda. Pamwe ambuya achindikoka. Vantoya iwe kuzokoka. Taenda. Tasvika kuya. Pakupinda munamuka munakona. Saka pakusimuka munosimuka sei? Mukamuka kuita karodzo. Pakuti makusimuka kuenda kunoroya ikoko kwacho. Akabwera dzakutenga. Vakaya zokutora munosimuka sei? Simuka mushe mushe. Sei? Kusimuka tiyaka. Pakuti makuenda munofamba sei? Ndizvozvo zvisero zvo saka ndakavamba chisero chenyu. Ndosaka wakaramba chisero. Handii ndakabvunza kuti ndinonyara pane vanhu vanza. Shoko shoko roro wakataura. Manje mati ndikuite kudaro izvo zvanoziva. Hazvidi. Ah, imimi moita sei? Zvakanakai. Ndikutandisa muzukuru. Sekuru vati vanokubatsira muzukuru. Mama vafunika kugonzedwa kucheseredu zvokurodza nazvo. Mangwana unofanira kubvisirwa urombwa hwaukuroya nahwo. Usunungurwe. Mangwana urombwa hubviswe. Kana ari makonzo kana kuti inyanga zvibviswe. Icho chacho chaiuya nemoto pamba chete ichocho ndicho chinoda kubviswa mangwana. Toona kuti chii. Sekuru vanoziva kuti vanochitora sei. Munouya mangwana. Kana chiri ndicho chikura chaitsvukisa moto. Mangwana chichatsvuka zvekare pano. Ndokubhesi. Ndokubhesi kwazvini. Kwani? Kudhisi kwalavhunisi nabhudhi vangu. Ndokwamunochengetera? Ehe, kudofa muzukuru wangu achinzi akanatsa zvini kanatsa akagumbura munhu. Ainzani? Kanatsa. Kanatsa. Eh, akagumbura yeyo. Ya. Kunzoti mwana wake. Mazvimwepo mudafa. Asi imi makafara ka? Ndakafara kakoma titi siya sikuda nyama yake. Apa wafika kumarire. Zvino nhasi tasvika kumagumo kwerwendo. Zvakumara. Zvakunopera. Ayomba zviperi. Sangira ndichazvida. Tachita mbwino. Ndichengetwa ndani ndachendera kai. Tachita bwino kumara iwepo kana moyo. Zvaita zvakanaka kuti zvipere iyewe uchiri kurarama uri mupenyu saizvozvi. Inazvo. Machoseredwa anofuna kumupazire dzina uyo sharawa. Zvikanzi kana muchinge mabvisirwa ndoda tikupe zita uyu sazita rako. Umupazire manzi. Umupazire mvura. Kuito pa. Right. Kumusunungura Mhepo dzakaipa. pamhepo dzakaipa dzamanga mamupa. Zvendeke mbo. Zvifambewo zvakanaka. Nambori vana mbakumana nenembo usiku. Kwete kuti vana vapota veisangana nenyora usiku. Aiwa zviite. Aiwa zviite nyora. Zvakaipa. Ah zvakaipa zvi. Chabwino. Zvakanaka here? Ndakagare so. Kuti watokuitawo. Zvingadai mune kutaura vakomana. Kana musina tovasunungura. Gogo, ndanzwa muchiti sekuru vakambokupai rusero rwavo urwo mukaruramba. Ehe. Nekuti ndiwo rwamunofamba narwo. Ehe. Anotyaira ndiani? Charisero. Ndiani? Ndibhodi. Anzani Headlands. Eh, takagara gara zvedu tiri tuna yemuzukuru wangu. Loveness. Eh, Loveness. Eh. Gare gare ivo achichaira svika nguva diki diki tasvika. Saka pamunowanzosumuka munenge muchienda kupi? Tichienda kanonga shuwa zintu vachienda kakakotsvaga nyama. Uri kuroya kuzungaidza ikoko kuti vana izvo azungaidzi. Saka pari nhasi uno ikoko madya vangani? Vana. Eh. Ah, inina vana handina. Handidi kunyeperana. Ko vamauraya vangani? Ikoko. Eh. Aiwa, kuuraya mwana handina. Udya dzanza. Udya dzevamwe. Eh, iye kwachinhu kokati kumusha kuno kwaitika nyama ninga vanhu. Iye wati kutaura kwani kanatsa wacho andi akafa asina tsika. Ya. Akafa asina chi? Kano kuziva kuti mwana ari kufa ngenya akadya mwana. Ati aa kanatsa wafa akati siya mwana ke mwana ngechechi. Ah mwana wafa mwana wafa. Kanatsa. Eh kanatsa. Yowe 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 yowe. Anga ari mwana wani? Mwana wabhuti hezvanzi. Adiwa kuti Mwana waHeadlands wacho here? Ya, kwaya zintora futi kuno. Ndiye mudamalizira kubaya. Ndiye mapedzisira kuuraya here? Ndiyeyo. Kanatsa. Ndiyeyo. Mwana waHeadlands. Eh. Ndiyeyo. Tiri vasvika kuita sei manje. Akwana nenyama yavo. Vese ndakabva. Vamwe zviziva. Akwana nenyama yavo. Vese vakuziva? Izvo zvenyamazvo. Eh. Ndakaudza. Ivava? Eh. Ya, akatoudza. Ndati ini nyama yakanatsa iyi vana vangu. Ndi yauya. Mai payauya apo ndaidya asi ndautsa nayo. Asi zvaisimboitika here kuti mukadya nyama murudzi? Zvisingaitika asi uyu mwana iyeye zvakaitika. Wakatochaya parufu pacho ya. Ichaya asi asi zvinhu zvakaitika. Pamwana iyeyu. Eh. Saka chicha chacho kwakwa kufumuka here kweuroyi uyu kana kuti? Kwangwa kufumuka kweuroyi? Eh. Pamwe iye kana sandikote acheto musandiki. Babanga. Atete ne. Aiti vatete musaita semusandidye. Musandidye wapfa. Eh. Kwandi wapfa munhu. Eh. Munozoti woni munhu akafa. Eh. Asi nenye anokumukira. Kana saka anomukira munhu kutuma komana kuti mhanya mukatoti chidego. Zvinhu. Saka tete makadyirei muzukuru yanga ataura kuti musandidye? Ah. Zvingavangiwe izvozvo. Nomba. Eh. Unodokera. Inini tete tichisvika kumba kwavo nebhegi ratakabva naro kudandi. Makatoudza sekuru. Eh, ranga makati tuinaro kubva kudandi. Tichisvika tete vakaburitsa muromo wekuti inini ndina ndiri pajana. Vaida kuuraya inini. Aiwa munhu munoita faidesi kandi faidesi ndiwe mwanangu. Nai ndakatadza. Aiwa hamuna. Nai ndakatadza. Aiwa. Anai. Inini- Handi munhu akaita faidesi ndongoti pajana. Handi. Etinandi aite Sekuru. pajana ini chendere. Ndiye apa wabva ndakati ndifuna Ndokusaka vati umupazire mvura uyu umusunungure. Saka ndikamupurira kamwana angu. Asi sekuru, ini ndinomubvunzo kodzi, sorry, kwazikuru venyu. Imimi makaudzwa nyaya yenyama yau yakanatsa, ndizvo ka? Muchiudzwa nyaya yenyama yakanatsa, makazvitora sei? Makazvitambira sei? Nyaya yenyama yakanatsa iyi yakazonzwikira mushure kunge tasvika panapa. Tabva pano. Tabva panapa. Ndopavakazo Taziva kuti tete waroyi. Tatoenda nebhegi raabva kumusha kumba kwavo, akataura nasekuru. Ndopavakataura nyaya nyama yakanatsa. Tembo yakasanza. Nguva yairutsa. Nakutamanga. Nekuchaya. Hatinambozvifungidzirawo musi wacho. Hatina kunge takazvifunga kuti ndozvazviri. Vakazokuudzai mabva pano? Tabva pano ndopavakazotitsanangura kuti kuchaya kwei kwandakaita kuye inyama yakanatsa. Tatobva panapa, mazvaona. Ko imimi semhuri, ndaapi matambudziko amamuri kusangana nawo nekuda kweuroyi hwagogo? Ndanzwa mama wangu ava vane zita rayo raiwo gogo vanga vari pajana rekuchase rekufa. Imimiwo matambudziko amuri kusangana nawo semhuri akamira sei? Ah, matambudziko atinosangana nawo akawanda semhuri, mararamiro atiri kuita, because matambudziko acho tikuona vana vasikana havasi kugara dzimba, vari kungoti wakaroorwa orambwa, umwe aroorwa aramba. Isu varume vacho, vakomana vacho, misana yedu yese hakuna ani musana usingarwadzi. Pandakatogara panapa musana wangu kutorwadza izvezvi, so ane maona misana yedu inenge ichirwadza. Vana vari kungokwara zvisina kana zvisingangotarisiki, zvisina kana tsariko. Nomwe mwana akwara akutonogara muchipatara mwedzi wese ari muchipatara, ane mazvona. Kufa tiri kungofa zvisina kana tsarukano, nyaya yemakumbo. Munhu wese anofa, wese anofa nedambudziko remakumbo, ende mazvona. Endeni vanhu tiri kungoparara, ende tikufa tisina kuchembera, tikufa tiri vana vadiki. Saka ndo zvimwe zviri kutishungurudza isu semhuri. Mari chaiyo ukaibata, Mari haisi kushanda. unotoona kuti ndiri kutoshanda, but haina Maraundi toitawo chainoita. maraundi akitawo vamwe, vamwe vachibuda. Mari haishandi. Kana kumbobudawo nayo maraundi acho. Kuti uitewo zvinoita ngevana vevamwe, kuratidzikawo uchishanda hazvisi kana kumboratidzika. Mari haisi kushanda, handi mazviona? Tenitorinoshuwira kuti tiitewo zvikuitawo ngevana vevamwe, but unotoona kuti mari yacho ukaibata haisi kumboshanda, handi mazviona? Ndo matambudziko amwe atiri kusangana nawo mukurarama semhuri. Panyaya yemusana ndanzwa kunge sekuru vachitsanangura, vataure nyaya yekuti vanhu vari kurara nezvinhu zvavasingaoni. Zviri kuvakadzi chete kana kuti zviri kuvarume chete, kana kuti mese muri kusangana nezvinhu izvozvo? Kusangana nedambudziko iroro rokuti kana ukaita musha, musha wacho unongoparara. Pasina kana kuti unopopotedzana nemurume kana kuti manetsana, hapana. Senini ndichibva kumurume wangu, inini ndakati inda ndakakuvara gumbo iri, ndakadonha, bva ndakuvara gumbo iri. Saka murume wangu anga asisina mari, abva ambonditi, "Ah, dai mamboenda kupi, kumusha kwaRusape." Saka inini ndikabva ndati, "A, manje kuti ndiende kwaRusape, mwana ari kumusha, chiregai ndonotora mwana ndiende kupi, kumusha." Chokwadi ndakabva nemurume wangu tichiwirirana, bva andidhiraivha mumota, ndanotisiya kuMbare, bva ndapinda mubhazi, bva ndaenda kumusha. Ndasvika kumusha kwekuye wangu vakati vachanditumira mari yekuti ndidzoke. Ndakuchifona pai mazuva yawanda, zvikanzi, "A, ko madii kungogara ikoko? Hakusi kugarika here?" Ndokutongorambana kwandakaita nemurume wangu. Saka chikazonetsa chicommunication here kuzobva ipapo kana kuti? Ah, takatobva kubva ipapo, hanzvadzi yangu abva taiwo mazuva yako yawandisa, murume wako atinotumira mari, chiowo mari kuti uite sei. Udzoke. Uende. Saka ndakabva ndapiwa mari, ndabva ndachifona kuti mangwana tikuuya, abva angobudisa murume kuti aichibva matongogara kupi ikoko, bva ndatoenda norongedza zvinhu zvangu, bva zvatovharana. Saka haana kuzoteera? Haana kuvana nhasi. Ko mhuri, ndiri kuona mune mwana, haasi kumboedzawo kana kubatsiridza pakuchengeta mwana? Ah, kutobva kwandakatoita ikoko yatova umwe mwana. Ndabva ikoko. Ko vamakaita naye vachona? Ndizvozvo zvokungomanikidzirawo. Pamusoro, toda kuda kugodzosa gogo kumashure mbichana. Gogo, makati imi makatsvaga zvamaida kuti mubatsirike kumurume. Mazuva acho makazoziva sei kuti zvamakatsvaga zvashanduka hwava uroyi? Ndakaziva kambi ndikukudza kuti ndakaona moto mbu ndikushandisa zvinhu zviyange. Ko moto uyu wamwira pachivanze waita sei? Ya, waita sei moto? Hakuna, ndizvozvi zvandotora. Ndakatura kuti ndikamudzura akaramba kuite vanhu makandibadhara mari ingi, titore mari iyi ndikudzure nezvinhu. Aiwa, tichengete zvinhu zvake izvozvo. Akachengeta vamwe. Saka ukama hwenyu hwakazosimba sei nabhudhi venyu nemuzukuru pauroyi? Anga chikuru akachintora. Vakanga vazviziva kuti mapinda umu. Eh. Ini ngokupa ndoda kunzwisisa ndanzwa muchiti eh, pagroup renyu mukuru ndibhudhi headlands ehe kouya loveness Ah. ndizvozvo Ndizvozvo. Paukuru Eh. mukozopedzera imimi Eh, ndoda kunzwisisa kuti loveness akapiwa nani huroyi uye eh, pamakore ka nekuda kwekuti muzukuru mufanira kunge muchitori mukuru kwaari zvakazoita kuti muti a iko zvino izvi loveness aa mukuru kwandiri akanga atorei zvakakuremerai imimi eh, sezvo murimi vakuru Kuti ndimuone inini. Kuita chiyo mukuru kwandiri. Izviito zvake zvakachengeta ini namandafamba manangu. Anga achiitei? Ya. Tora kune zvinhu. Mazhinji. Ya, vakada kukubayira mombe panapa anobaya rufo. Vakuita sei? Achindikunda inini uyu anga achindikunda ndizati. Apa. Akomana vashanda ando achinditorawo apa. Aiwa denda randindenda nahuru zvandogona. Anenge akakura achindikoka. Ya, achindikoka zva. Oh, mandalange ndindindi. Vanofamba nawo chipati. Ya. Pati kwanhingi, pati kwanhingi. Chienda kupati, chiende kuno ha uko ha yalira hanga. Hanga yalira. Yalira hanga. Ya. Urati kwadii? Kwafiwa. Kwafiwa ka. Saka ndiko kupati kwamunenge muchienda? Ega kupati ka ndikenda kupati pazanya. Sa imimi gogo ndanzwa muchiti mushonga yanti makautora muchida kugadzirisa sekuru kuti vadzungaire. Ehe mubva mazoona kuti loveness anenge amukuru kwandiri imimi hamunozvimwe here zvamanga maakuzonotsvagawo kuwedzerawo simba renyu kana kuti hamungakundwe kanene nemwana mudiki uyu loveness uyu muzukuru? Kwacho ndiko ndikaita. Saka iko zvino iko zvino ndima pamusoro kana kuti achiri kungokukurira? Loveness. Achiri kundokurira. Andikunyepera. Ari kutora kupi uko? Iye Loveness ake. Ah, koko munizeta nditora kupi? Baba ake pamundesisi wangu acho adonsira zvinhu zvake izvozvo. Hapana munhu akapaona jira raLoveness. Hakuna machirasisa, hakuna munhu akaona ng'ombe. Kuri hembe dzakubaka hakuna, hakuna munhu akasheyana. Zvakaonwa nani? Naiye muridzi ndianazvo. Loveness ndianazvo. Ehe. Naiye muridzi. Saka ndati da iye anga ari apa. Ayo taida kugomedzana zvakaipa. Maitaura mipedzerano. Ya kuti shamwari mune ndoda kukurwa mushando. Zvide zvedi zvezvi ukona vana kufungurira. Ha? Taura. No. Gogo ndanzwa muchiti kumusha ndiko kune bhesi. Handiti kune chii kubhesi uku? Ndokune zvinhu kaka. Zvakaitwa ngechii? Zvinhu zvacho. Zvamunorangarira imimi zvamunomboona Zvaanazvo Loveness muchishandisa. zvacho. Loveness ndinoona kange kuno so. Chikwambo chedudaiso. Chikwambo. Ye chidudaiso ndipo chipfupi pfupi. Ehe. Tupfupi tupfupi. Ndakamubvunza kuti ati ndizvo zvikwambo atete. Ndizvo zvikwambo zvake. Tazviona zvakufamba. Ko bhudhi vanei? Mbudhi. Mbudhi ndiane bhezi bhudhi anazvo. Kiti yakewo mune chii? Ndanzwa zvaLoveness zvakadai ke izvi. Ko zvabhudhi? Ah, bhudhi ha chishiro sondoda. Chichi? Chishiri. Chishiri. Eh, chishiri. Alright, ndoda kubhuya kune semhuri mafamba nagogo nekufamba kuri kuita dare nepatiri kusvika panguva ino muri kunzwawo sei kana kuona sei zvabatwa kusvika panguva ino nezvataurwa mukati medare rasekuru? Ha, tiri kuona pane change yakakura zisingaiti ende tiri kufara nekuona kufamba kwazviri kuita tete wedu vachibvuma uroyi hwavo vachipupura kune isusu vazukuru vavo. Tikunzwa mwoyo wedu uchinyevenuka nekuti kwatakuenda kwakunopedza zvese. Asi muchivatarisa imimi muri kuvatarisawo neziso rakaita sei? Aiwa, kana vachipupurawo zvakadai so tikutonzwa moyo wedu kufara, tikutonzwa kutovafarira izveso. Tikutonzwa kutovafarira zvisingaite kana vachipupura pachavo kuna vazukuru vedu. Tonzwa kufara moyo wedu nekuti kana vachatoona kana magariro achaita tichatanga kutovabatawo zvakanaka kana pfuma dzakubatika vanachatoona vachatochengetekawo zvakanaka. Ndizvo ndikuda manje vazukuru vangu. Ko vamwe tu ava vari kubvuma here? Vari kutendera zvekuita sabhuku? Eh? Vamwe tu vari kumusha. Ava vari tu vari kumusha hatina kubvira tambovaudza nyaya iyi. And hatina kubva tambova tikutotya kutenda sekuru takaudza kuti tikutya vakatiudza zviri kuita. Kuti endai munotora dhaga mukadai makadai mouya naro mosiya kumba kwa kwa 5 days. Zvese tichazvibatira pamba pa 5 days. Saka takaita sekudaro zvakataura sekuru. Andi mazvona. Tobva tazouya panapa Saturday. Ah, takamusi wechina asi Saturday ndopatakaudzwa nasekuru mukati umu zvikanzi kana bhegi raLoveness makauya naro riri uko chienda mogadzirawo bhegi raanoda 5 days muye nazvo zvese panapa itoendai manheru ano mangwana kuseni muye nazvo pano kuda kuti tikazouya nazvo panapa mangwana kuseni bhegi ra 5 days bhegi raLoveness zvese zviriko zviri mumba umu. Ndofunga mubvunzo wangu hangu ndichinopedza inini gogo ndoda kunzwisisa kuti akapa muzukuru wenyu ari panext penyu zita renyu ndiani? Ndini. Makazviitirei? Nekuti ndiri kunzwa kunge apa manga makutomupawo mhepo dzakaipa. Ko handiti wazita ndochasiyira apa ini ndikafa ndingachembera. Kwakuri kuchengetedza nhaka yeuroyi? Eh. Kuita chiremekedzo vana vangu. Manje makambenge mataurirana naye here kana makangomupa asingazivi? Nhaka yakaipei? Naye. Nhaka Yakaipa iwe. Yakaipa here? Kutondishaisa musha. Asi hamuna zvimwe here zvamanga makuona nekuburikidza nezita ramamapiwa? Ah, ndaingonzi kuchechi chinja zita zvo. Kutoti kuchechi ndakachinjwa zita iroro. Eh, Kuchechi ndakada kutoshedzwa ndichinzi Fainethia. Richinzi rakashata. Asi pano zvimwe zvamaiona zvichida pamwe sekutaura kuita gogo kuti ivo vaiuya vachimutswawo nana Loveness nanani havana here kana pavaimbokukwezva ivo? Aiwa hapana. Asi kuti kuribata kumweya kuti ranga rakashata ndozvandaibata. Saka gogo muchavachinja zita here? Mama wangu ari pasaidi nema. Zita akachinja dhara chachinja chete. Aiwa hanzi kai mimi mufanira kuzochinja zita movaputsira mvura. Kumanje zita racho ndipe. Ikandimire faiwe. Zvanga ndikupachika zviye mwanangu. Ah zvaoma ini handichazvidawo. Iwe hauchazvida ini handichazvida kana ndichana kana kadiki diki kana moyo wangu ukati kuita sei. Ndinto nditoro. Handidi handichazvida. Izvi ndikakudza kubva pandikaita kuno ayo hapana chekuita kuno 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 kunyepa ndikundozvigarira pamwe ngemishonga yamunotipa iye yekufukudzira iye neyekugeza iye ndikazadzimisa ndikundozvigarira so asati auya ayo ayo asati. Ko vazukuru mairegerei kumbovapawo kamushonga wekudzungaidza varume kuti varume vasaende? Ah, ko iwe ndikangwangu. Kana maingoita zvenyu chete. Murume wangu wendidi hasa. Eh. Kuti iye azukuru vangu. Aiwa, varume vazungairire. Zvanga zviri nani. Wochera ndega ndi. Kumanje wakuita zvekutsvagawo. Saka ndakazviona kuti izvo zvinhu zvakaipa izvi. Ndipasazukuru vangu ava. Aiwa. Zvandaona kudhara izvi handidi. Saka ndagara zvino. Zvakanakai. Zvakanakai, ngatitambanukei. Nhau yenyu iri kupera mangwana makuseni. Kureva kuti mangwana makuseni ndipo pane chikamu chokuti urombwa hwana Faides huitwe se hubviswe. Zvakanaka. Kuchosedwa kwaufiti pamufunika muropa wombuzi neparakare. Ipo pakuzobviswa kwouroyi pachadiwa mbudzi yakabereka kare. Nokuti uyu akabereka kare ndizvo ropa iroro tichazogeza iri nhau yekuchenura mhepo yehuroyi. Zviri kubatika ka? Kureva kuti parudiwa mucheka weretso werudzi urwu zvakaita uhu ndiwo mucheka uri kudiwa maona uhu 10 meters pari kudiwa mucheka werudzi rwombada uwu wamakatsamira uhu 10 meters zvikare mhiripiri nhatu Nokuti vava vatatu pachikamu chavo. Singano zitatu. Tsono nhatu. Akada konzera asiya atsiretu. Kureva kuti sekuru vakange vagadzira vakarayira mhepo yacho vanofanira kusiya zvamuchose. Ngozi tifuna kuzikonzera kushonongora nguo zambapatisa ngati ana mzimu halibe mzimu. Idzo eh, iyo micheka iri kutaurwa iyi tiripo pakunoishandisa senhau yekuchenura kana kushonongora kana kuti kugadzira chivanhu pamusoro pemicheka iri kushandiswa nevaroyi ava vachiita sekuti vane midzimu ivo vasina chi midzimu yacho. Ndiye muzeti ufiti wamala. Ndo pane zinenge pane dudzi rekuti aiwa iko zvinhu zviuroyi pavanhu ava tadii Nawe tapedza. teri muda umu. Zviri zvazviri Kutaira basi hai. kungodavira chete. Kutaira kumala rini nkhani. Kudavira hakupedzi dambudziko. Zvapatidwa mweya afunika kukonzerwa. Zvabatwa saizvozvi iyeyo yafanira kuti agadzirwa tabatsirwe. Mhepo inofunika kuzungunusidwa ibwerere. Iyo mhepo yacho inofanira kuti igadzirwe inzi back to sender. Zvakukhala nabzo nawe bzvamuropa wache. Zvakurarama nazvo zvisi zveropa rake uyu. Adachina kayangana mbuka bziputa kwa. Akaita kunotsvakawo kuvaridzi kwakanozvidenha uku. Ndiye mururi wadayangana uchipinda. Ndo moto wakazoonekwa nhasi uno uchinopinda mukati memusha. Kureva tazvikasira ega. Zvikadudzira kuti iye akazvivesera ega chi moto. Ndiye wakutsonga imi vana. Nhasi uno moto iwoyo wakunotambudza iye memory musina chamunoziva. Nhau iyi yoti ibatsirwe kati igadzirwe ipere. Musambikidwe mpipo zinali. Mugezeswe mhepo idzodzo dzikamuke paropa. Mururi ujejere. Iwo moto iwoyo utonodzwe udzimurwe. Ndiye mudzete mwamoga. Ndo panenge pane kutaura dudzi rekuti aiwa tajamba zvechokwadi gomba riye. Nawe ava mukadapatidwa. Kwete izvozvi tangotaura asi nhau ukati chikamu ichochi chakabata muropa rani renyu nokuti asati zvatambanudzwa. Nkurera nkhani mawa ifunika imali. Apa pane nhau yekududzira chete kuti mangwana nhau iyo ifanira kupera. Mbado tinofu. Mozobarwa patsva. Azinji adzihangano taachadidi zvachitika. Vepasi rino kana kuti vazhinji vari pasi rino vari kunzwa kana kuti kuona nhau iyi vagozoziva zvechokwadi nhau iyi yakatambanudzwa rupono pamuri ramisikidzwa. Nemweyi munenge chireanza menye ntunguru. Iyeyu zvekare muridzi anofanira kuzoridza mhururu akudyawo eh, mudyandigere makumuchengeta eh, sababa venyu akuonawo zvimwe zvekuti ah zvananga ndakaita zvadii zvachinja vana vangu vakurarama zvadii zvakanaka vakundichengeta rupono rwamisikidzwa kwamuri iyo mhepo iyoyo yakanobva kumurume wake vachinoromba ifanira kudzimurwa Eh, nhau iyi yokuti murume anga ari chikuita nokuuraya nguruve inofanira kudii kudzimurwa nhau iyoyo zvekare imhepo zvekare iripo pakudzudza nokutambudza mhuri iyi Mwaona mweya kana kufuna kubaya nkhumba. muri kuvaona ivava zvavanoita kana vada kunouraya nguruve dzacho Amanga nkhata. Vanomona hata. Yakadzikira pachuru. Wobva unoigadzika pamusoro pechuru. Menya tiri kumwe. Ipo pahata papai ndipo pavanopfura. Nkhumba gwengwendere nakumuyi mwana kupita. Vapfura pahata apo. Ukoko nguruve yaari kuda ichinodonha nekumba zvekare mwana adi aparara. Mankhwala yari yaipira chibozi. Iwo mushonga iwoyo wakaipira chinhu chimwe chete. Amba rini mbumba yache yekha basa. Auraye mhuri yake chete. Mwana wafuna kulengerera. Kana mwana womutorwa waanenge angoda kungopikira kuti ndiye ngaapinde pajana iri anopinda. Mankhwala yakuipa iwe yari. Mushonga iwoyo wakaipa. Ana chimpepo chakuipa. Une mhepo yakaipa. Munofanira kubatsirwa kuti zvipere, zvikapera zvinobva zvapera zvamuchose. Nokuti nhasi uno tikagadzira zveuyu, izvi zvakasiyiwa nemushakabvu tichisiya hatina zvatinenge taita. Asi nhau iyi kana ichinge yogadzirwa, ngapagadzirwe zvose zvipere zvomushakabvu nezvake yeyi Fidesi zvigare zvagadzirwa zvipere vanhu murarame zvakadii zvakanaka. Tapesana. Tapanzwisana. Zvakanakai. Mazinji nedzamara pachimalisiro. Kureva kuti kumwe kutaura kana kumwe kukurukura tichange taanako musi wekunopendera dare izuva remangwana ndo pari kutambwa nhau ipi nhau iyoyo yekunopendera dare racho. Zvakanakai. Mukonzekere zvandiri Chigadzirirai zvataurwa, micheka miviri, tsono nhatu, mhiripiri nhatu, mbudzi yakabereka kare. Nsingano. Nsingano zinotarisika. Tsono atoona kubatsirai. Asi panonzi pakudiwa tsono nhatu, mhiripiri nhatu, micheka miviri, mbudzi yakabereka kare. Mutauro chizungu palibe. Zvakanakai. Ngatichitambanukai tomira kusangana mangwana. Ndopane mashoko akawanda. Mangwana totaura. Zvakanaka chengeta shoko rako totaura mangwana. Nhasi tagumira apo mangwana kureva kuti kuuya nokuataka hondo yana Fides tobva tapedzisa mashoko anenge asara. Zvinokombera zvokombera. Anondipazira mangwana. Ehe. Pakapera kuti waiti uchapazirwa. Tange tabata. Unapazirwa nasina zvabatwa. Zvakanakai ngatitambanukei. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru vakatiza ndimika mune huturu vakateteamukumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri bhuru vakatiza ndimika mune huturu vakateteapo.